vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Shame, I feel very sorry for my ex-husband. Dai kwanga kuri kunzi ndaikwanisa one day ndaida kuzombogara naye pasi kuti ndinge ndichimuudza kuti no dear, you were not the one who was wrong but I was the one, nekuda kwekuti ndainge ndawanawo munhu ane mari wandichiri kudanana naye, now ava kutoda kutondiroora. At that time pandakauyawo kuno kuSouth Africa ndichitanga kugara nemurume wangu, iye mukomana achidambudziko rainge riri paari nderekuti haana kana birth certificate. Naimi ndingaendawo kupi nemunhu wekuti haana kana birth certificate? Saka mushure mekunge andimitisa ipapo pandainge ndichiri form 4 ndakabva ndazokasika kufunga because ndakati ndamutizira panguva iyo yekuti tainge tava kuda kutoresa mwana birth, ndo pakabva pazotanga kubuda zvima excuses zvimwe zvinyaya zvainge zvisinganzwisisiki. Munhu achiti ha birth certificate, sezvo inini ndakarerwa nagogo, gogo pavakafa havana kutaura kuti birth certificate rangu vainge vakariisa pai, dzimwe nguva zvombonzi birth certificate rangu rakatsva. Saka ndakabva ndatongoona kuti ha, this is just waste of time. But ndichiri kuZim I wanted to move on, but nekunzvimbo kwacho kwatainge tichigara kutriangle uko ndaiti kana ndikatarisa ndobva ndati saka imo muno mukomboni matiri kugara wacho wandingati ndikaita move on naye ndiani? Murume ndopa akabva azouya kuno kuSouth Africa ndokubva azonditumidzira mari nemwana, ndokubva tazouyawo kuno kuSouth Africa. Ndakati ndauya kuno ndakabva ndazotanga kushanda, saka mukunoshanda umo ndopa ndakabva ndazosangana neumwe murume ndainge ndichitoshanda pamwe paplot. Saka paplot ipapo pakabva pazopfa transformer iya yemagetsi yakati yatsva, saka pakabva pazouya motikari dzeEscom. ininiwo mukoma ndakazoti ndochaisa, wani wacho akabva azondidana akabva ataura neni nechishona. Ndikatoti munhu uyu ndewe kuZim, takazotaura ndokubva ndazotomupawo manumbers angu tikabva tangotanga kutaura. Akatongondinyenga same day iroro ndichitori munzira ndichitoenda kumba, ndikabvuma baba ivavo ndikabva ndati it is far much better to move on with this guy. At that time ndaitofungidzirawo kutoti haana mukadzi nekuda kwezera rake. Saka mukomana achimanje akabva azondiudza kuti iye ane mukadzi and I was very disappointed, but akabva anditi I just want to see if you love me. Kana uchindida iwewe uchatongondida, but I'll be taking care of you, ndichakuchengeta. Pandakangoona mwedzi wapera munhu achindiudza kuti ndikuda kukupa mari, ndakabva ndatoziva kutoti munhu uyu ndiye anofanira kuti ange achizotova murume wangu. At that time stubbornness yandainge ndava kuita kumurume wangu ainge asingatombonzwisisi kuti what was going on. Saka zvandaita ndezvekuti ndaiti kana Friday yava kuda kunosvika ndaibva ndatanga kunyima murume wangu bonde. Ndaitosarudza kutoti ndinge ndichitorara ndakatopfeka jean trousers kana kutopfeka matight maviri nemabhurugwa maviri, kuitira kuti kunyange akada kundimanikidza kuzoona azobvisa tight rekutanga, aiwa kunze kunenge kwatoyedza. Ende aiti kunyange akandirova ndairamba, ndaisunga zvinhu mukoma, ndaimuudza kuti ndiuraye, ende ndichimuudza kuti handisi kuda kuita bonde newe, ndinenge ndangotanga kamwe kadhirama kekuti iye anobva andituka. Saka paya kana tazoenda kunorara ndaibva ndati now wava kuda kuita bonde neni, ko paya paunga uchindituka uchiti ndiri benzi wanga uchifungidzira kuti uchazoita sei? Saka ndaibva ndamuti iwe une shoti uri kuda kurara nebenzi, uri kuda kurara nehure here? Ndaingogara ndichingomuitira ustubborn ndichiziva zvangu kuti zvinhu zvangu ndainge ndichida kuzozvichengetera boyfriend yangu. So ndaizoti kana ndaenda kuboyfriend ndopataibva tazofadzana. Saka nyaya iyo yandakabva ndazoudzwa neboyfriend, this was last year, akabva azonditi since uchiona kuti inini mukadzi wangu iye akura ende vana vacho vawaifungidzira kuti vana ivavo ndakavaita nemukadzi wangu, no, pavana ivavo one ndiye ega mwana wangu. Saka he told me kuti pavakauya ndo pavakabva vazosangana akabva azovapfimba, and akati at that time ndakashandisa pfungwa dzangu because akaona situation yake achishanda kokuzesa, akabva aona kuti zvainge zvisina kana pundutso nefuture izvo zvaainge achiita. Saka ainge achida kuya kuSouth Africa, but ainge asingadi kuti akauya kuno kuSouth Africa obva aita zvana double up zvainge zvichiitwa makore acho iwayo apo paakauya kuno kuSouth Africa. Saka mukadzi uyu paakamuudza kuti iye
ainge aine citizenship yemuno muSouth Africa ndopaakabva azosarudza kuti ange achimumitisa mukadzi uyu because mukadzi uyu mukuru kwaari ne10 years. Saka iye anoti paakapinda mumarriage navo amai ivavo akashandisa pfungwa dzake, haana kushandisa moyo wake. Akati for a very long time aitonzwa kutoboyekana pose paainge achisika navo bonde, but he did it so that akwanise kuwana mapepa ekugara muno muSouth Africa zvekare achishanda, naiyewo atovawo a permanent resident yemuno muSouth Africa. Saka iye akabva ati I want to divorce my wife, but inini manje ndinoona sekunge iye kudhivorsa mukadzi inokwanisa kutotora nguva. Ini ndinoona sekunge zvitongori nani kana kuri kunzi mukadzi uyu kana akafa hake, but manje handina kana idea kuti ndofamba ndakananga kupi. Ndakatombozama kuti ndinge ndichitaura nedzimwe n'anga dzandakangotorawo manhamba adzo pano paYouTube, but pane vamwe sekuru avo vakandivhara $300 yangu because ivo vakanditi zvinhu zvako ndinokwanisa kukuitira pafoni muzukuru. Ndokubva ndakavatumidzira this was 6,480 panguva yacho iyoyo, ndo mari yainge iri equivalent to $300. Saka vakabva vati tichaita matare usiku huya wakazoti wasvika. Ndokubva ndazovafonera, but vakaita nguva refu vasingadaviri foni yavo. Pavakazodavira foni yavo vakabva vatoti muzukuru ndakawandirwa, tichataura mangwana. Mandakangoona vongoramba vongonditi mangwana acho ainge asingasviki. Ndo pandakabva ndazovatuka ndikabva ndati kasekuru kefake ndikuda mari yangu back, but munhu akabva azopindura akati iye muzukuru wasekuru vacho ivavo, akabva ati sekuru vari busy mumatare. Mukoma ndakazongoitirwawo dare repafoni, but chandinoti chakafamba ipapo haiwa hapana chakambofamba. Saka ndakabva ndazovati ndinoda refund. Vakati refund yei? Nekuti ndakakuitira matare ako uye ndikakuudza izvo zvawaifanira kuti unge uchizoita. Saka ivo vanoti iwewe ndiwe wakatadza kushandisa zvinhu izvo zvandakakuudza kuti unofanira kuti unge uchizvitenga. Saka vakati haisi problem yavo kuti inini ndakatadza kutevedzera mhiko dzacho idzodzo, because vainge vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichisukisa picture rake mukadzi uyu. Ndakabva ndazoenda ndakatenderera, ndichatenderera kuzosvika ndichinosvika pane chimwe chishopu chemamwe mazimba vanoita zvekuprinta, vakabva vazondiprintira out picture racho iroro. Saka picture iroro ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoribaya netsono idzo dzinokwana kuita 7. Ndakati ndaribaya netsono idzo dzinokwana kuita 7, ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichirirola, then ndobva ndazorisunga neshinda yered. Zvadaro ndakabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichitsvaka pamharadzano dzenzira. Zvose izvozvo ndakazviita because vakanditumidzira audio, just that GB yangu yakazongokrasha ikabva yazobhaniwa. Audio iyoyo ndainge ndichitori nayo. Mukoma ndakabva ndatevedzera zvose izvozvo ndikanosiya picture ravo amai ivavo pamharadzano dzenzira. Ndokubva ndadzoka kumba ndakamirira mazuva awo avakandiudza kuti iye boyfriend, ndakamirira mazuva awo acho avainge vakati ndopavaitarisira kuti mukadzi uyu ange achizofa, but mukomanashi mukadzi uyu nanhasi uno achiri mupenyu. Saka sekuru ivavo ndakazonetsana navo kudzamara vazondibloka, vakati iwe ndiwe umwe uyo watichapengesa. Ndikatoona kutoti ndo zvavanoita. Vanoti vakadyira vanhu mari dzavo, paya paunenge wava kuda mari yako vanobva vati iwe ndiwe umwe wevamwe vandichapengesa. Saka ndakabva ndangosiyana navo sekuru ivavo, but boyfriend yangu haatombozvizivi kuti izvi ndo zvandakaita behind his back. Iye akangonditi let us wait for the divorce, kana ndikamudhivorsa then iwewe neni we can stay together. But hey, ndiri kuona sekunge izvi zvemadhivorce zviri kutora nguva uye chinondirwadza, amana bhodha rinorwadza. It is not a joke kuti each and every 3 months ndinodzokera kubhodha ndodzoka. Dzimwe nguva kana ari free ndiye anondiperekedza, but most of the times anozocomplaina because inini ndigere muno muPretoria. Saka anenge achiti it is too far kumboenda kubhodha, chingoitisa departure, but departure manje haiiti because mazuva ano mapurisa ari kunetsa. Kana iri nhau yekushanda akanditi it is up to you, kana uchida kushanda unoshanda, but iye
atori newife allowance yaanondipa, but yakatosiyana newife allowance yaanopa mukadzi wake. Pane pamwe paainge ari kumba kwangu ndikabva ndazoba foni yake ndokubva ndazocheka kumamessages ndikabva ndaona mari dzaanotumidzira muaccount yemukadzi wake each and every month, an average of 53,000 yaanotumidzira mukadzi wake as an wife allowance apa vanogara vose. Ndikabva ndamubvunza kuti saka maiguru ava vaunopa 53,000 each and every month ndo pane mari yerent here nezvimwewo zvamunofanira kuti munge nezvimwewo zvinofanira kuti zvinge zvichitengwa zvamunoshandisa mumba? Iye akabva anditi no, wife allowance it does not involve the rent. Saka iwewe pose pandinokupa wife allowance ndinobva ndati zvibhadharire rent here, ndobva atotanga kutopopota ndikabva ndasiyana hangu nazvo. Saka ndozvimwe zvinhu zvinondibhowa izvozvo kuti right now munhu anopa mukadzi wake mari yakawanda, but inini akandisa pahold on because young wife allowance haidariki 5,000, it is always 5,000. Dzimwe nguva inozotosara yozotopinda muaccount mangu yatobatwa nemacharges emukuru, inozotosvika yatova kuma 4 point something. Saka zvinhu zvokuti zvinotongondibhowa uye zvinotongondirwadza. Saka ndikutsvakawo vamwewo vanokwanisa kundibatsira sekuru ivavo. If I could ndaitoda kuva exposer kutotaura zita ravo, but vakandivhundutsira vakanditi iwewe ndiwe wevamwe vandinokwanisa kupengesa. Saka ndinotovatya sekuru ivavo. So the other advice that I want kubva kune vedare renyu, ndoita sei? Ndomirira here kusvika adhivorsa mukadzi wake, kana kuti inini ndongoramba ndichingotsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira iye asingazvizivi, anokwanisa kumuurayira mukadzi? Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hei, zvakangooma hazvo vedu we, but ndo reality iyoyo inoitika. I hope kuti tiri kudzidza sevanhurume kuti once waita girlfriend inenge yava kutozviona semukadzi wako. Of course munokwanisa kuudzana kuti aiwa you are just my side chick, but iye anenge ava kutodimanda that same attention yaunopawo mukadzi. Hanzi azviite kuti maiguru vanopiwa ma 50 something mari dzekuti vanhu vazhinji havakwanisi kudzibata pamwedzi, ndo mawife allowance anopiwa vamwe vakadzi. Saka ivo vahanzvadzi vari kuti zvinondirwadza kuti inini yangu mari yandinopiwa wife allowance haidariki 5, inongoramba iri pa5 ipapo. Saka ndafunga kuti maiguru zviri nani kuti vange vachifa. Munoti kudii nezvayo nyaya iyi vedare? Please ngatizamei kutaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ini mukoma ndinoona sekunge zvinhu zvakangokosha kuti vanhu kana masangana, especially muno muSouth Africa, vanhu chimbopananai nguva yekuti munodzidzana. Ndakauyawo muno muSouth Africa ndakabva ndati to forget about my husband that I had left in Zim, nekuti tainge tava nenguva tichingonetsana. Ndokubva ndatiza ndikauya kuno ndikati let me move on. Muno varumeka avo vashai vakawandisa. Ndakabva ndawana uyo akabva azotanga kundichaisa mapoto. Mukomana ashe ndakashungurudzwa kani nemurume iye akandishungurudza, but mukomana ashe at that time ndaitofungidzira kuti ndo runonzi rudo, but no, it was just total madness. Zvaainge achiita murume uyo aiti kana tikanetsana most of the times ndaibva ndamuudza kuti it is fine, handiti unoziva kuti inini ndinoshanda ende iwewo unoshanda, saka kana zvaramba zvekuti tinge tichigarisana, mira ndinge ndichienda kunotsvakawo mukuku wangu wekuti ndinoenda ndonozvirojera, then kana wouya kumba kwangu unouya hako uchiziva kuti uri kuuya kumba kwangu, because kamubatiro kacho kauri kundiita kanondirwadza, uri kundishungurudza. Iye zvaaibva azoita aizoti mangwana makuseni aibva azokasika kumuka, obva agadzirira, obva abuda, obva asiya akandikira mumba. Apa munongoziva kuti kune imwe mikuku iya yekuti inenge isina kana mahwindo. Ndaiswera ndakavharirwamo mumba imomo, kana kuti dzimwe nguva aingotora hembe dzangu dzose dzobva dzangonzi mubhaketi rinenge rakazara mvura. Mukoma murume uyu zvaakazotanga kuita ndezvekuti aiti kana tikanetsana paya
aishinga kunditorera mabhurugwa angu ose mukoma. Handizivi kuti ndakatenga mabhurugwa mangani. Ndichiti ndikabva mukutenga mabhurugwa tikangonetsana, munhu obva atora mabhurugwa, obva atora chigero, obva atanga kudambura mabhurugwa aya. Ndakazongoti one day ndiri kubasa ndikabva ndagaya ndikati zvimwe zvinhu zvinotongoda kuti wega munhu unge uchizvifungira wega. Ndokubva ndatongoregedza kudzokera kumba ndikabva ndatotaura nemurungu wandainge ndichishandira ndikabva ndamukumbira kuti ndinge ndichimboita stay in pamba pake kwe only 1 month. Akazoti andipa mari, ndopandakabva ndazotsvaka imba somewhere else. Saka mukoma ndiringodawo kungoudzawo especially vakadzi vaya vanenge vachibuda mumamarriages like first marriages, paunenge wava kuda kunopinda second marriage, unopinda uine shungu dziya dzekuti I want to prove a point to my ex-husband kuti I can actually be married again. Saka ipapo manje ndopaunozongoti chero ati uyatigare tose, unobva watongonogara naye, plus shunguwo dzemunhukadzi dzekuti ndikuda kuwanawo munhu wandinochembedzana naye. But in the end kana ukasanyanya kutarisisa kana ukasazvipa nguva yekudzidza munhu wako, ndo paunozongoramba uchingosangana nevamwe vanhu vanenge vaine makarekta akadhakwa. Murume uyu ndakangodanana naye kwemazuva mashomanana, then ndakati ndichibva kubasa ndopaakabva azonditi iwewe kumba kwako hauchatodzokeri, ndava kutoenda newe kumba kwangu. Ndokubva ndatoenda naye kumba kwake, ndokutowanikwa kwandakatoitwa ikoko. But ndega ndakatoona kutoti munhu uyu wandainge ndichigara naye yainge itori ngozi chaiyo, ngozi yechichawa. Vedare ndo message iyo ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Naimi zvakangooma hazvo vedu we shuwa munhu rume kutora zvipfeko zvemukati zvemukadzi uyo waunenge uchigara naye, obva watotora chigero wototanga kutocheka zvipfeko zviya uchitozvirasa. Hanzi hembe dzangu dzaitongokandwa mumabhaketi anenge akazara nemvura, kwaiko kuzosiya wakakirwa mumba. Zvakangooma hazvo vedu we, asi ngatitaurei navo mucomment section.